zuro pa muhera odzi skuru da vurwa anari kuvurwe foro unaziye kuri ne foro kungo vura so wana wauya ene buzi munhu uno ene box card kuskuru iyo headmaster wangu waindo vura kuvure foro hazvina kugumira ikoko basi ba kuno izvozvi tori munzira kuenda kuskuru iyona. Kune chiitiko chakaitika kuti wabereki wenhanda nenharaunda yese kunozi kuhot spring wakamanikidza headmaster kumuisa muzupuko kumubatira nemabhegi ake apo akanga ari kuda kuvhura sikuru wakabva wadhismisa wana wabereki wavo vakati wana munhu wese kana kumba hembo endai kumba timbosara nematicha enyu kwakusara kwakutora headmaster kwakumisa zupuko parodi kwakuti henaro pinda mumonini mubhazi uende ko ministry of education uye naakuru ako kunoku ndaa hazi wachitaura waberekawo wari kuti ane 4 years dzakatedzana highest weana unopasa grade 7 unonga aine 28 units ndio unonga akapasa akuna batafs what Makati makore mana 4 years. 4 takatedzana wabereki wakati wazogara pasi wabereki wakati wafunga wakati ha pane era man yena man pane zi era apa hakuna paita era wabereki wakati aiwa headmaster ngaende kutora vakuru saka ivo vari kupomera maticha epasikuru kuti vari kushika-shika instead yekufundisa nguva yekuti vanhu vari kufundisa ivo vari kutorova zvavo mushika-shika muhighweka vari kupairesa instead yekunga vari pasikuru saka vari kuti mari yegovernment uri kuitorerei ivowo uri kuita zveshiking izvozvo Wose mushika-shika ndo shiking. Zvemushika-shika ndo shiking. Saka and headmaster ari kusiya maticha achiita shiking. Ah, amen, hatingati uri kusiya. Tingazozvi. Ai, wanenge achikurirwa ka. Ah, anofanira kuisa order. Saka wakazi enda kuti vakuru ako, saka izvozvi ndo vati kutodzika izvozvi. Tinofanira kunga tichisvika ipopo apo ndazwa kuti kana rariyo kana dai nyanzi anhu akaungane parhare angasviki ipapo neuwandu hwanhu huri ipopo saka mati vanhu vari paiko pachikoro ndo pandiri kutoenda izvozvi ndatopa panozi pawengezi kudzika kuende kuhotspring kuticho saka vakakwira bhazi vakasvika here kuvakuru vavo zvinoziva ndazozvi nhasi watodzika ikoko education wacho kuti wozwa kuti zvakamira sei but zvandi pamubvunzo handisanda kwasi haungani chitaura nawo kueducation wati tira tizotaura nawo tizobata provincial education director munguva inoteera kuti timozwawo kuti ora tintaurirai kuti kana mari dzose aya paanombobudawo munombochekawo here kumbotarisa kuti iya apa zviri kufamba sei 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 saka zvese zvezvera uzozvizwawo kuti zvinonga zvichifamba sei kuti kuti zvese vabereki ndo angatanga kuzviona then it's a problem aiwa panenge paine problem sure but tinokutendai nenyaya iyi and I think vabereki havana kutadza kana highest sure ine 28 units 4 years back to back anapasa wacho iye aiwa hakuna zvinzwa panenge pachida kuitwa ongororo so yeah vabereki vari kusema kuti zvoidhamba nhela mani sabinone ndo yekuti kakupiwa imbwa yakura ndo panoshanda kuti kupiwa imbwa yakura azvazvazvoreva zviya saka izvozvi ndakuchichezurira kuenda ikokoko mani kuchezurira nekuti ndakutaka kudzikisira mani kwakuchichezurira mani ndichienda Bataps, thank you so much tinenge takamirira kuhwa kuti yapera sei nyaya iyi yekusku